Netsani. Ko chichi kunetsa? Netsani ndamboti ndazvuzwa ndonetsana nevanhu. Ko maite sei madona kai? Anoda kuti Madona. Ndichidona iwo ndakagara pasi. Musadere watite senzemini. Saka ndomagarira munoita nasekuru yaSheka ko ichi chichi. Iwo mahewu anga ndandichimwa. Makambona mahewu tite senzeni anogara muchigubhu chakadai imi. Ndakaudza vanhu kuti ndidzosere kwasekuru vangu. Nyangwe iwe sekuru. Vanhu vakati iwo unogara kuno nokuti unonetsa sekuru kwatogara munenge muriko. Navanhu vanoda kundinetsa ina handidi izvozvo. Tite senzeni. Unoona iyi iputi yekutsvaga usaivi hwamuhwenyuweri. Asi kana wakada kundinetsa ndokufuma. Ndokufuma ndikuregi kufuma. Tite senzeni ndomagarira munoita nasekuru kuHarare sezvi zvamunoita kudai. Wakaiwa ndiyo yakabuda kwai Mbinga yaSheka. Mbinga yaSheka. Mbinga yaSheka. Wakaiwa. Yakabuda izvo zvenziyo ndozvinoita ati kwai chichi chamuri kumwa chiri mumwe ichi. Nyuwele kwai kana usina kupinda nebackdoor. Amwe takati makagwara ita semuchafa. Nditotana kana kugwara kana kudii kana usina kupinda nebackdoor kwai unoita zvaunoda musoro. Ndozvati idorere tite senzeni. Ndozvati idorere. Mahewa hakuna doro rakadai. Iye munhukadzi unoisa rekeni muhuro makazviwa nepo tite senzeni. Doro ukarivhura rinoti cha. Idoro iri ramuri kumwa tite senzeni. Idoro chairo. Ndakudza munoita basa rekudla mbudzi mwana mangu achitambura joni. Simba akauya nechiro nepilo. Akauyazve nemafuta mahafu asina kana kuzara 2 liters. Imochita basa rekudla zvonaka. Inakuzati ndoda kutumira mwana wamai vangu mari kujoni neAccess Forex. Unoiziva neAccess Forex iwe? Unoiziva iwe? Ndakutumira mwana wamai vangu mari neAccess Forex kujoni. Motumira mari kubva muZimbabwe kuenda kuSouth Africa uko. 80%. Vanobata 80% yakadai kuti 1 2 3 4 5 6 7 8. Aiwa zvingaite tite senzeni. Ko imi mukatumira munhu mari ari joni here imi muri kuno? Vangu vangu ndamba kwanonunga maorenji joni. Imi munotofanira kutumirwa mari muri kuno. Kwete kuti imi mukatumira Simba mari kujoni. Zvinoita izvozvo. Toda kuti Simba atumigwe mari neAccess Forex. Kana ndida kunzwa mahewa. Izvozvo tite senzeni hazviiti izvozvo. Asi mahewa ndokukupa yangu asi mahewa. Asi mahewa yangu yose kurona kuregera muchimwa here zvakadai kana muri kuHarare. Inizvezvizvi handisi kufara nokuti indipinda grevhasi kaimisi munhu ari kudzokera kutopuwa magrade 3 achitopuwa zvimegwelo siriko kuchikoro iko. Handindiko. Ndomugaendako imi muchimwa dorere. Handindiko kugrade 5 kana tite senzeni ndaikuderi. Musadere imi. Munoita basa rekundishukudza. Zvamaida kundirova kanzi iwe ndaona wakabata waleti yangu uda kuba mari kuti utumire mwana wamai wako neAccess Forex. Akuzati ini waleti yenyu ndikutsvaga shangu yangu. Shangu yangu ndo yandaitsvagai muchiwaleti chenyu chiya chati. Nayo atite senzeni. Kwa hiyo shangu yenyu iyi makambona shangu ichipinda mufoni here? Kana uchitsvaga mari ungotsvaga chero pawatsvaga. Ini chiwaleti chenyu ndakangovhura sipi nda kutsvaga shangu yangu. Ine madzenyu. Ndaingotsvaga mari imi nekuti shangu iyi haigari munhikiri, haigari mufoni. Haigari muwaleti shangu iyi. Nditsvaga chero pandoda kutsvaga. Pautsvaga unotsvaga pose. Ine mama ingoda kuba mari yangu. Iya yangu ndati mwana wamai vangu mutumire mari neAccess Forex. Simba ari kuona nhamo joni. Simba adzoke kuZimbabwe. Simba hatingamutumiri mari kujoni. Iye ndiye angatokutumirai kuno kuZimbabwe kwete kujoni. Kubata mari yakawanda. Ndotaura vanhu vangobata 8% kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 yoga. 8% umutumirewo Simba. Tengesai mbudzi yamakati pande yangu yokuidza ropa yamutumire Simba mari. Simba ari kutiona nhamo joni. Tagotengesa mbudzi yacho sei naite tite senzeni. Tichitengeserei mbudzi? Tichitengeserei? Iye Simba ndiye achakutumirai mari kuno. Muchitora mari kuno kwete kuti imi mungatumira Simba mari kujoni. Hazviiti. Iye kana azoita vachanitumira neAccess Forex.
asi zvezvimi ndimofamba wamutumira. Izvozvo hazviiti tete Senzeni. Matsika naro mochiona ichi. Kwazvo zvakamboitika ipiko kuti munhukadzi anogara nechichi vaiti tete Senzeni. Mbona munhu akagara nerekeni muhuro. Izvo hazviiti tete Senzeni. Sekuru vanogara nemi vandori nenhamo tete Senzeni. Nhamo chaiyo. Iyezve apa munoti muda kuenda kuchikoro. Apa imimi munenge makazara nemadoro masupa iwawo muchidzadzarika. Nhasi hangu ndourawa. Nhai mitete Senzeni. Mbinga yaSheka.